Saka zvekare kwataita Brilliant TV channel yenyu yatinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Kana uchingosvika panapa first time yako zvakakosha chatochikumbiro gara wasubscribe wojoina this amazing family pamunowana nyaya dzese dziri kuitika. Ende kana uchingori panapa, kana uchingowatoona face yangu rezo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU PF, tanga nekulike this video right now izvezvi. Right now kuitira kuti vaboikane. Pane nyaya iri panapa iri kupisa vanhu veZANU PF vakuratidza kunge vari kupandukira this guy anoitwa DJ Ola 7. I don't know chi. Inini ndine maonero andiri kuita nyaya iyi. Ndakazvimiririrawo zvangu inini. Ndine maonero iri kutanga nyaya iyi iri staged. Zvekutanga zvakarongwa kuti tichazonotora mamwe majournalist tomavharira kuitira kuti vasanitize nyaya yaBlessed Muhlanga, the journalist weku and Soul TV. Inini ndizvo zvandiri kuona. Why? Because Holy 10 akabuda achitaura kuti Ola ngaapinde mukati. It's not funny anymore. Anditi zvotanga pamwe akaenda kanorongwa kuti abva enda ambonopengereka ku interview ikoko kuti vazoenda vachibatawo iye wacho asati abatwa ari kutonoperforma mashows ake freely. Ola 7 ari mukati mhuri yake iri kutochema kuti baba havana kudzoka kumba. Ndonyaya iri panapa. But tisati tasvika kwese ikoko tichasaonesana zvinhu zvavari kutaura. Kana uchingori muSouth Africa kana kuti outside South Africa uchidawo registerwa company yako, gara wabata mukoma Owen education research vanokuitira zvese mabookkeeping zvakasiyana siyana. Kana uchistruggle nechikampani chako kuti hachisi kunyatsoningirira kuvhiringidzika, garai mavabata munongowa consulta vokuitirai vokubatsirai pamunoda kubatsirika. But kana usina work permit haisisiri problem as long as une passport iri valid. Bata ivava vana mukoma Owen vongodza kuti tabva kwaBrilliant tiri kudawo kuti tivhurirwe maFNB business account nekampani yacho toda kuti ibva yangoregistrwa ka1. Vanokuitirai nemutengo wakachipa zvachipa down. Ndasingatozvi kuti zvakachipa down. So garai mavabata. I hope matora number. Back to the story. Nyaya iri kuitika yakamira kadai so. ZANU PF vari kubuda panapa vari kuti cyberbullying and harassment vari kutonyora chimutemo ichi. Vataura munyaya yaOla 7 achinzi asungwa. In terms of section 64B of the Cyberbullying and Data Protection Act chapter 12.7, any person who unlawfully and intentionally by means of a computer or information system generates and sends any data message to another person or posts any material whatsoever on an electronic medium accessible by any person with the intent to coerce, intimidate, harass, threaten, bully or cause substantial emotional distress, to degrade, humiliate or demean the person of another or to encourage a person to harm himself or herself shall be guilty of an offense and liable to a fine not exceeding level 10 or to imprisonment for a period not exceeding 10 years or to both such fine and such imprisonment. Vaverenga zvavo mutemo wapedza. Amene kuti Ola 7 ari kuda kusanganiswa ne10 years boma here. Amene kuti Blessed Muhlanga ari kuda kusanganiswa ne10 years nikiri neposi nyaya yava yakangoita kakufanana. Blessed Muhlanga akadedza ana tingati akadedza akavingwa nana Blessed Geza vachiita mapress statement avo mapress conference. Iye saproducer weningirikini top editor ikoko ndobva avabvumidza akavapa platform sezvaanoita kune vanhu vese. Ola 7 ngoma ndiyo akabva atosangana na Holy 10 vatanga kunorevha achibvunza mubvunzo vachiita zvavaita. But zvakazorwadzawo vamwe hanzi mudiwa chi ameno mukomana hanzi mudiwa ameno mudi something like that. Haana kuzvifarirawo zvakaitika ipapo. And a lot of people vari kutaurawo zvinhu zvakasiyana siyana pamusoro penyayayo. Ina hamwe anokwanisa kukomenda panyaya dzavo. Ndiri kuda kungokomenda pakuti ZANU PF iri kuita kunge iri kukanda Ola 7 under the bus. I don't know the reason. Pamwe vane previous matches kana kuti vane zvavakamboitirana handichatozivo pakutonivhiringidza kuti chii chiri kuitika bhozi indazongoona kuti pamunzi Ola abatwa zviri kutovhiringidza. Mero kuti basa chacho journalism yekuZimbabwe inenge yazonyanyawo. Amen. Ndiwo disadvantage yekutongwa navanhu vanenge vachingofunga kungoningirina. But regedza timboona because mitemo yacho ikai. Mitemo yacho inenge iri kungobata vanhu veningirikini yakungotsoma vanhu vemedia chete. Ndo zvatiri kuningina. But anyway, it's a topic for another day. Ndichadzoka nayo ndakukuonesai zviri kuitika. But for now ndoti mumboona ka program karapo. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner
to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chakanakira program iyi ndechekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema, so please get in touch with them, contact them on the numbers that are showing on the screen. Mungonobatsirawo, munozoti kuna vanhu vakawanda vararama neurema vari kutonida help, but these people are willing ende vagara vanenge vachingoshandisa. Unozoti most of the time mari zose avo vanenge vachishandisa, but this time vangoti tiri kuda kungoita Bring and Smile dinner chete yekuti fundraising dinner yekuti zvingowedzera kungofanda outreach yavo yavari kuda kuenda kunobatsira vanhu vararama neurema. If you want to partner with them, kana kuti kungonoita woonesa mari yako, kana kuti kunoatenda that dinner, zvakakoshawo kungotambanudzawo ruoko uchibatsirana navo kuti vaende mberi neurongwa huripo. Unongobata nhamba idzodzi, please torai nhamba idzi mongotaura navo moenda kunobatsira pamwe chete nevanhu neuwandu hwenyu. Ndapedza nemi ipapo muri yeZimbabwe. I don't think kuti pane zvandasirira kune vanobvunza kuti toda kuadvertise mabusiness edu. I think for now makuziva namba dzangu, munokwanisa kungondibata kana muri vemabusinesses. Kune vanoda kusenda maaudios, namba dzandichatosiya pascreen idzodzi, munongosara muchisenda maaudios ipapo, obva watoinzwa izvezvo. Kana uchida kutosenda audio, gara watosenda ipapo, tobva tasangana mucomment section kune vanoda kukomenda. Zvamanje manje sarai muchinzwa mumwe wenyu zvaakutaura. Ndoda kungowedzera hangu mashoko 2-3 pamusoro pemachi ya31. Ini ndoona kunge ZANU-PF yakushandisa vanhu. ZANU-PF yakushandisa vanhu. Chamisa akabuda achitaura kuti haana kana munhu wanaka uya achimuengeja maererano nenhau yemachi. Funga kwangu inini hangu zvokupinda murodhi inini ndaneta kushandiswa. 2017 vanhu vakapinda opposition ikazongoitwa sezvese, of which opposition ndeine vanhu. Inini hangu ndoda ngoti geza zvakanaka zvaunoda kuita, asi kana usina kuengeja mamaparties or usina kuengeja Chamisa, don't waste your time uchitiudza kuti unoda kupinda murodhi. Usatambise nguva yenyu. Iwe uri kuZANU, mabhunu ari kuZANU, chiri kunetsa chimitaurira kuZANU ikoko munzwisisani. Zvokuti chapinda kukubatsirai kubvisa vaMnangagwa handioni zvichishanda. Varumeka, hatidi kushandisana, hatidi kushandiswa futi. Hatidi kushandisana, hatidi kushandiswa. Itai zvamagara muchingoita. Indai mubvise vaMnangagwa mega kana mafunga izvozvo. Musatishandisa. Kana muda kuti vanhu vauya vachikubatsirai, engejai nevanhu, engejai Chamisa, mutaurire pachokwadi adzoke kuvanhu kwatiri atiudze kuti vakomana 31 chakachaya, muone kuti murodhi hamuzare here. Kana maramba makangonyarara muchizviita magogodera, muchiita mimi hamunzwe, kana kuti makapenga, muchaona 31 hamuone kana benzi murodhi. Ende mamamisirwa muchoita nepolisi mucharohwa zvokuti heke. Ende ndiri kutaurira ndiri pano. Dai matoengeja opposition party, maitaurira chokwadi kuti chii chawachazowanawo after matora chigaro. Chii chichazoitika. Wasting your time varume zvamurikuita izvo, murikutipedzera nguva muchititaurira zvisina nebasa rese. Ndiri kuona vanhu mukurwisa Chimama, mukumurwisireiko? Chimama ari kutaura chokwadi, mukumurwisirei? Chimama, I support you, mapoints awangochitaura ndamabatisisa kwete mbijani. 2017 takaitiswa izvo, takaitiswa vanhu kuzara murodhi, zviri kupi? The same person iye wachiwenga ndo waitaura kuti hanzi chi enda unofudza mbudzi, Chamisa enda unofudza mbudzi. Ndimi maitaura the same, but zvinezvi maakuda here obva Chamisa. Handikuziva kuti ane vanhu vakomana, to hell, ina handiuye murodhi, to hell. Garai mega, endai mega. Chimabhunu, usanyepere vanhu. Ndakambotaura nyaya yekuti usanyepere vanhu. Ndakambokuudza kuti uchaurayisa vanhu. Nekuti chinozoita kuti vanhu vauraye ndechekuti vanoenda vari 2 murodhi. Iwe unongosipo. Iwe uri kutatomira kuti mhepo iri kuenda kupi. Ukaona murodhi makazara uchabudikira. Asi ukaona murodhi mune vanhu 2, ndopika namai wangu. Iwe wafa wakapinda murodhi wewe. Anonzi nyoka yemabhunu. Ari kuda kutomirira kuti munozare. Zvino wada tione kuti murodhi munozara sei? Udza vageza vataure navo Chamisa mushe.
achamisa akatopedza kutaura takatonzwa zvaakataura. Vanhu veZANU-PF taakuzivai, takatodzidza kare pa2017 paya, hatichadzokere kumashure. Ndezvenyu zvekupenga izvi, nyoka yemabhunuda uri mumwe watoti zii because hauna chauri kutaura, hauna kana hwani chauri kutaura chine musoro. Engage ama-opposition parties zviri official, wauyawo pamhepo wataure. Hakuna anourayiwa nokuti dai akauraya Geza dai akafa kare. Munongomuhaidhawo, handiti munoda kutora Rusunungu, munoda kutibvisa Mnangagwa, munotadza nei kumuhaidhawo Chamisa? Munotadza nei kumiswa iko kuna Geza Bharaki kana Matara? Chamisa kangotaura chete kuti pindai murodhi, mamatomutoro mumisa muBharaki imomo, wagara muchengetedza imomo. Muone kuti hamuitore here in 20 in 1 hour mune matotora upresident warume. Mnangagwa anenge atobva. Maibata. Imimi taurai chokwadi, budai pachena. Wakomana ndiri kutaurira muri kupfurwa musi wa31 imimi makatadza kuudza chokwadi ma-opposition party. 31 muri kuuraya mese muri kupfurwa. Ndiri kutaurira. Kuchabuda vanhu 5-6 because zvikora zvikutoitika. Tikutotanga kutadza kuwirirana nezvamuri kutaura. Because Chamisa akatotaura kuti nini hakuna munhu akaya kumbonengage asi musuwo wake wakavhurika. Dhoo rake rakavhurika kuti azoengage naanyone achaya kunomutaudza kuti shamwari katidai. Zvine muromba makati zii muchita magogodera. Let's go. 31 ari kuuya handiti. Asi next week here. 31 is next week. Saka muri kupedza nguva wakomana. Engage vachamisa nguva ichiripo. Shoko rifambe. Vageza kana muchizonzwa mumaudhiyo nakutaurwa nevanhu. Engage vachamisa nguva iripo. Achamisa vabude pamhepo vachitaura. Vabuda pamhepo vachitaura, muvatora muvaisiwo kusafe side yamuri imimi Wageza. Chete tapedza. Vamwe wese ma-primary issue, ma-grade 2 awo havasi kudiya nevanhu, vachamisa ndeva nevanhu. Izvezvi nhasi ngobuda Chamisa achitaura kuti wakomana 31 chakatsva, uone zvinoita vanhu. Uone zvinoita vanhu chete. Wese vari kutaura vachiti mukutishandisa wese anobva wachinja pfungwa. Tiri kukumbira kuti Vachamisa vabude vachitaura 1 2 more security. Ndapedza nemi.